Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Moritan magadi Moritan kumui wadi kumba uona ngani mbona nawi ufuna kutibule padecha doti bule pachena matambura matambuchi mulibe gobili amuna mali asifuna ndikuthandizeni asindola kukubatsira abantu bazimbu kuchadili kanyanga ambaza nchini ono aziyoti sekuluka nengano gona basa zuro mudabwera nesuro makauya ndibulene mafara andirambotaura nemizwa kawanda lero mukatani nankhola takupasa anasa amukaseni mishonga yarupiyona sepo ndatonga ndichirusa ropa ndikubvunza mwanzako ko uyu ini nampa naye alapiwa ndaita serva mudogo na kubutisa badani namera toilet upazulu kana nasa chabwino alright imipo ibime wasukuru wangu ndichikuyangana ndikuona muli wana ang'ono meshi ndikutarisa muli wana wadiki cheo matambura tambudzika uyada kupengesewa oyo uyada topengeswa ari kutanga chani chikusokonezani chii chiri kukunetsai ndozvatoya chitoziva ku chabwino zvakanaka ndikuona kutenda ndikuona urwere wamurapasho urwere hwemukomana ana gore na mwezi mitatu kusvitsa gore nemwedzi mitatu gore nemwezi mitatu gore nemwedzi mitatu usokwanisa kufamba azikwanisa kufamba asi utenda udabwerawo asi urwere mawiri wakaitawo udabwera uri kunchito wakatouya iwe uri pabasa wakamba kuchingwa kumusoro urwere wakapinda nekutsoka wakatonza kubayiwa kupinda wafika kumusoro wabva wasvika kumusoro muchuno mako menzi munyende yakweserive tsimba muchuno wako kusvika padumbu apa una simba kwese ndinokone simba kucheta mumaboko ndozvikuchitika chete uda kungokara wakangogara pado zvikuchitika hapana chikuitika chabwino asi pana ngani kundisokoneza asi pane nhau iri kundinetsa muntu anchitwa Antoni ari kupona munhu anonzi Antoni ndiani uye ari kupi ari kupona ndobaba wangu aigadzira marusha aigadzira magetsi aigadzira magetsi kumasvingo araitsvaka chani kumasvingo aitsvagei masvingo ndokwaigara chabwino ndokatotsvaga mankwara yakuti nchito ifambe bwino ndokwaitsvagira mushonga kuti basa rifambe zvakanaka unozvidzira izvozvo unozviziva izvozvo ndikumufuna Antoni abwera Antoni ndiye wandiri kuda sekula handizivi kuti chii uyu mukoma wangu mabonera iwewe mazhimaji iwewe uri kokutanga iwewe ufuna kutopengesewa iwewe unotopengesewa makutu mako munzeve mako pana kumva madzinga unotonzwa mavhoisi anopirwa zvikubwera zvirikuuya ana yako chimenya ana yako inorowa shaya tsimba ushaya simba watambura iwewe upo watambudzika futi iwewe munachitidana dzukuru muda ndiite sei vasukuru vangu ngawawe sekula ndiba munini awati ndatombovafonera nditakagara apa ndikati tauya kuno zikanzuka kuno atitani ndinzuka kuno akudziva kuti nkhani yakuda padecha machi auziva kuti nawe kubuda pachena mune kwamafa sekula tibatsire tivadiki zviri but atibatsire kwatabva izvi kwakakuri vana atsikana nchito palibe simba hapana nchito yacho palibe mabasa acho hapana kutambura mutambudzika iwewe kunchito kwaishanda kubasa kwawaishanda waitambira kubiri meshi waitotambira mari kubiri yense damara yense $83 ndo ndatambira maUS zvimwe yese shoma mari but wapedza gurisa zvinhu zvako chizoda kugura zvako zvanga watombotenga watombopedza kutengesa futi apo ndibe kana kobiri kana kugura asuka akahuna kwakuwana mari izvozvo katotenga Antoni ngabwere Antoni ngauya
Kana makani ndariwa ndati Antoni ngabwere. Kana ndaro. Antoni ngabwere. Antoni ngauya. Ndadzokereza mukatatu. Ndambise kuti bwino. Kuti anzwisise. Mama anzali ati apa kuti andobure kuti bwino Antoni ngareve. Ndati Antoni ngauya. Antoni ngabwere. Nyaya idzi dzipere. Bambe sasa? Ndini sasa wacho Antoni wacho ndini wakapuwa star awini. Afuna ndabwere. Seguro acha basi. Ayo acha basi. Zvinozokusokoneza mumwe. Zvinozvo zvikunetsa musha. Akumana twa ndo atenda zikamboita mwana vamira nini vadi uyu mudiki ndomuningina wangu uyu mukoma but akumana amira nini umwana ya achikuthandisa so ndigona aitenda tochitombatsira unotsvaga mwana vachiupaza kwacho handichakwanisi nada ndifuna nini ndikodiria nda kukurapani imi ndisida mari ichida kukurapai mahara funa tufambe wewe ndakuti ufambe wewe udzokobasa ndotendese wabva uyo asikwanisa kushanda hanenge ngomenya basa hanenge ngoro wako afuna ndapengo atoda topenga mazuva atopano ngatomboenda katopenga ndikatomenda kumusha ndichitomhanya vamene kwavaida unondidzora vamene vanoziva sekushupa ndichitoramba kuenda ikoko vanoitawo zveninga ndikati handisikuda kuenda ikoko vanotombondogara kumusha but hazvina kupera nalero anayo kumenya anayo kuro unomva madzinga mumakutonzo kutaura mudzema zetonzwana mavoice man iriyo yakandakarara ana kuti unotanga kuvhunduka anoita ngati zvinoshamisa zvikuwawa zvikurwadza mutsikana namafara kuya musikana une zvekutaura asi nungautaura wana zvoto sununga panapa tatosvika dara una mafara une chekuda kutaurawo waiwa nacho zvikurwadza ka zvinowadza vamira hanzvadzi dzangu izvo ndasingatambofungiri oneza kana urwere uchiuya unenge usingambofungiri ndandakaronga inini kuti ndodaita zvakare zvakatopema but akangona zvangouya ndikati baba vangu vakatoshaika vakangorwarawo dumbu rakangozvimba harizoi zvakabva nevi ndobva vatongoshaika muna april goreneri ndobva ratongoswa takadai munhu akazotora manje kwatogara izvizvi ndokutozivana neurwere uhwu akanotora atori mudambudziko akutorwarawo saka ari kungondifainenza kuti pawanda vanobatsirwa kudi enda vanobatsirwa enda achimondipawo mari katasvika panapa tazofananiza uyu nobva atikonza ngatienda kwasekwanini vari kumana pleasant tione tinobatsirika sei aingoramba achingoinsista kuti ngatichimboenda ikoko indaiko kuona payoutube ndichitoda kuendawo saka ivo vatogara navo vakati zvokuti tiende uko inini handipinda chechi yangu handiendi asi ndokukwanisa kukubatsira nemari yekuti uenda asi kana pakanonzi pakudwa zvefamily totombose zvichechi tinouya kuti wopora tokumfuna saka ndinovatenda zikamboti ndimukoma but tasikarombozivani pese apa tasikarombozivani takazozivani kuda kukutorwara vakabatsira bavangu zingamboende ndo vakutondibatsira kudai saka ndotenda naizvo zvakatanga ziikwa uriwo zvakatanga ndichitori kubasi zvataura sekuru takangotanga makumba ndakatanga kugomashodha zavo chirema zvekuti zvaitondinetsa ndobva azitanga ari makumbo akati akangopisa pasi petsoka saka zvinona kungarugandugani nemvura ichingodida mvura ichidididididi achipisa mbananda ayo asi zvega ine zvakazoita kuti ndandokubasa ndatransfer mukwanzi Julius Deo ndiri kumbanadzokera kunozikata iyo ndiri kufamba ndichibva mupanakataka kuona kunyanga vati ndiri kunyanga ipanakatanga kuona urwere huri serious hwemakumbo zvekuti akatanga kurema zvekuti ndakatadza kusvikana parodi kuti ndipere mota zvadaro ndobva ndasvika pano ndakwira mota ndobva ndasvika munyanga ndobva ndati makumbo anga atotoramba achoenderera atobatwa kunzi yazvishatoiti ndoita sei ndobva ndati hai motobike ndobva ndasvika painga pahospital ndobva ndavatsanangurira zve ndobva vatoti ngodibaya jekiseni vaiti kwanzi unoita vasaimba resecurity hanzi apa mukunyanya kugadza chibva ndakanatsoa azvinza zvisizve kubva ipapapo hana yangu yaitanga kurova zvokuti kandikangoona kana munhu ndisina kumuna kuti abva nepi ndainetseka anenge yarova zingamberi kuti ndaitoti panapa zvichatoiti zvadaro ndakana muna August September ndobva ndaapply leave nditi makumbo angu aramba achienderera ndikaenda kumusha mai vatofona kati auya timboona zvakamira sei ndichisvika ndakundosvika kumba kune chirwizi chiri kwedu kumareno ndorangara ndobva ndakapesera kuenda kucheleti
ipapo ndatoenda mune nangu chimuchideki ari grade 7 izvi ndobva tasvika ndichingosvika pamba ndobva ndakasvika ndandakafambisa zvitina ndichingosvika pane zvitina izvi ndakango wakadzungu like so pachivaka zviri padhuze nechiwacho ndango wakadzungu ndobva ndorara ndakanga pava pasina munhu ndobva ndazondoda mai pane kwaiva kunokusidhoni pavazouya ndobva vangoti bada makumba iti zvinopera chichichi takabva mangwana makuseni vakati hapana kwatida kumboenda kumhiri kunozwa murekodi kana tiri kuzaka nangu mai anobatsira tasvika ikoko manje ndobva mai vati titsanangurisana kwatitsanangurira vamboti unomusikana kwatoa chichiita ndakatoa zvinzisa ndobva vanditi asi problem yako iri mudumbu ndomuno problem ini zvekuti mudumbu ndasanda kuzvinzwa kuti pane zvakaitika mudumbu handasatombozvinzwa saka ndobva tabva ipapo ndangopiwa mukaka nechichi vachindotisa pandaisa pandaitozviwa kuti pane zvekusarira chandi kutohwa waisingabodi takabva tangoona kuti zvaipapo zvashaya basa ndobva tabva ipapo takafamba kwakawanda tichifamba kwakawanda svika panapa for sure bamunini pane kwakatombotora kwakawanda ka3 but ini ndinovatya handigoni kuapproacha kutaura chikwadi ndinovatya handitogoni chiri kuapproacha zvourwere hwangu izvi vaitotaura ko vachimuribvunza kuti imi ndimotoziva ndoita sei vanongoti handina mari hadinene mari mwanangu hazvimbondinezi kungobvisa kawanda hazvimbondinezi pakashaka baba vangu inini vakauya vachiti ndichaenda kutora hamene kuti vakazolinga sei namukoma ndiri kugara navo ndovati mwana ndakauti mwana ari kurwara zviri kufamba sei uyai nemwana abasikiti basa nemunhu pamwe handitovaziva fanira but vanofanira kuti kubatsirika ndobva ndakazouya kudhizeti kuti kugara namukoma ndobva tafamba navo nonga kamwe chete bataenda kumhondoro kubva tangovharwawo mari $200 zvapera zvakadaro wangonzi mhepo iri kumusha vaitoudzwa kunzi baba kune mhepo iri kumusha kwenyu mimi chichi mhepo iri kumusha kwenyu ndobva vanova vangotoda $600 kuti vaende kumusha ndobva mari chaitongoshayikwa saka nezvaigara zvindinetsa kuti saka zvoreva kuti kana pasina kuti kuenda kumusha handiporeri ndozvaindinetsa izvo takafamba takatomboenda futi kuchipinge tikaenda tikanzi hapana chinhu chakacherwa chiri pamba kuti ndichoda kuti chibviswa nekuda kuti enda pamba ina takutopahla kuti paenda kuti haini kumba kana sanda kunofamba handitomboindi I think takapesa kuenda kuchipinge takapesera kufamba tikaenda mudhara vakasachafona pandakazonzwa kurwere hwamukoma manja vakutaura kuti ndaenda kumusha kuti anasunza zvakanaka anakati havana mudhara havana mborambotaura kuti wanga sachatouyi nekufona vasachatofona ndobva vazoti uyo ari kumusha mbva vanofona kati ichouya izvezvi pane munhu andawana anoda kuti akubatsirei uya izvezvi kati aizvimangori zvima takana mari mukoma vandochengeta vakatodingorwa gumbo kuti ndivape presha iyo manje hazvibudi pava pari pakati pomwedzi vanzi vanobva vatonipinda mashoko kuti iwe kana musingadobatsirika pasina ndasingadi kubatsirai ndobva nangosiyana navo saka kubva ipapo hatinambozofonera navo svikana nhasi zoitika manje uyu manje nenyaya kutanga aita kuti ndikurwadza pachese kudididi achikwanza ndoda kamari something handizoti mari angashidi yake ndopaafona atofona ari kunzo fona meti anzi kudipa afona ndopaaivaisenoachikwanza avangoti kwandiwazoendireko kusvika patiri pano sekuru ndogwero iwe paya kwatatu pawafonera mbonakudi baba wako pawafonera handiti ukoko waenda wakuzwa nani dzoka kunokumba kumba kupi kumba chachaiko kwaanogara gozi vanogara kuipwete pachini zvanga zvamatangira zvakaita zvakutototanga zvekuti ratanga ringori dzungu zvezvi ndikafamba murodi takunga hana yange kutanga kurova tunjaito ndikwanisa daitogona kuti ndikwanisa kufamba zvakanaka ndaitotongofamba zvangu ndakadhakwa nditokwanisa kufamba mandisina tomadoro kana pabasa chaicha handosenzi kana kuti pandakataenda kumusha chaicho ndaikuti vakanyipoti achidhakwa but kana ndakangoona doro chete zvinenge zvobva zvapera ndisingachazvinzwa kana dzimwe dzekuva ndiri mupa chaicho ndakatora nditonjega ndaigona kutanga kutozariwa ndotobuda totorara panze unochinzwa na mavoisi evanhu munzeve musoro uchiita kupisa apa pakutanga paiti kuti pane chinhu chinenge chifamba kuti apa tikatomboita pakati kwavakambondiendesawo tikambobvisawo zvimwe zvinhu zvakangobviswawo but zvakangoramba zvakangodaro zvakatowedzera iwo nemafara ngoma namwa
Ngoni wani mkono wangu wapora. Tabudzika pane mune mari yavanongwavha handichingo musi ndakatombozita ngavachirega ndingoenda kumba uno kundosakarira kumusha kuti kubva zvakatanga kusenza mari yose inoingoti kwandiri apa mazuva ano ndiye anotomira nefamily ndiye atosara ega banguru vakashaya iya hapana nda kubasa saka ndiye anotomira kuti atokwanisa kutorarisa mari yacho anenge ambowana mari ombobatsira uyu ombofamba yobva yapera ndiye anenge achibhadhara futi saka atibatsirisa zvadai zvatonaka ini uya ndambomuudza kuti mundaraunda patakambofamba tikuabata uya ndambomuudza ndakatya kuti ndingataura kuti baba vacho saka zvaingondityisa ngati handimbotaura lero ndakuuzani ndini ndikukuudza ivo mudhara pavanodzoka vanje pavaizodzoka kumba tiri kumba naina mukoma wangu nachi vainditi amai ave uyu ndo anoroya saka zvaimbonesa ndakakura ndinaye saka zvokuti iye yuyu nine madzikoma angu nemukoma wangu nemunina wangu mukoma angu atodi kana kutoona iye atodi kana kutombomuona kana kumufonera but inda atongoshinga ndikati ada kuzonazondisa chichinozoitika ndiri kuchipatara akangondifonera ka1 achimubvunza muiriri sei but ndakazoti ndagara nonga ndakutorwa chinooti hapana ndagara pasi but arikambotsvaka tawanda haasi kubatika anozita wanda mukoma wangu haasi kubatika kunotesa namba dzake dai akanondibloka pawhatsapp akabvatoinda handina kumunhu ndakambobvunza kuti kosei akandibloka handisi pare zvino zvitondishamisa kuti koinda asingambo chero pakashaka baba iyo nkari bude badecha nawe ndaibuditsa pachena ndomamira yangu zvinoitenda ayo matembasa chabwino titori navatete zvivari kuto hatinogosiri chinomboitika pavari hatiziri chinomboitika pavari but ndotenda kutoti vatobva kumhondoro kwavanga vari vatete vabva kumhondoro kwavanga vari vauya kudizeti ndofunga kuti tinenge tinavo vakangonyarara asi munaimbotara ngonyarara ngotizi haitombosi izvi zvinomboitika not a problem mutsikana namafara musikana nezvekutaura asi unonga kutaura unokuti kwandine problem yekuningira kumazamu wandikwayo tichamutandisa maura ndichakubatsira chabwino saka tsudzukani amene robato namafara kule apike namafara kule hazvinonyanya ndekuti anouya here antoni haitai kuti ini zvokuti unatiita zvokuti vauye itai zvokuti vauye usizatingatokwanisa isu tingatonotaura nani ndabamuninzvike kutizeti ndovanga titokwanisa kuti vafonera vanovafonera kuti indai kuno chingotitira zvokuti vasaramba kuuya kuno ngandikase kuti zvichita saka mukupinda mukombi makamutakura zvamamuchita mwana mukoma wangu ndo akayakatisiya panapa saka akati pamunongopedza tiangazoti yapedzora zuva kati munofonera saka nasi asati amufonera kuti ndakuti kupamalizana endai nefevi ndigashenkane nekunyango bekisenda endai kuseri kuda kuti muri wego bekutusenda rimbogadzira izvo senyora kuti mwana tanorwara zvezvidai wanenge apita rabashi
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.